Nyake to iziva. Osakuni vanoziva nyaya dzako ndarika iwewe. Iwe watokandalwa pai. But vanhu vakafunda newe izvezvi makabva musoro maybe 10-15 years ago. Ari kutozwa kuti day before wakatadza spelling happiness. Andoziva. Sikakangamwe. Zinyaya dzandakaudzwa dzandakuita kuchikoro naumwana kuti ndatakomana uchiri kuzviziva. Ina ndichaziva. Vanozikana kuti imeti dzaimushuka pane kameti kadiki kaakatadza munhu. Akakanganwa nyaya dzako. Bati vanhu asi Mwari unokanganira. Zvisakubati ndinopa kuti munhu asi panoti Mwari une nyasha. Auya kuri ene ikujajirwa mukadzi uyu haisi 100% correct. Human opinion. Why? Kana munhu ane murume wake vagara marriage 10 years mukadzi akasava nemwana vanhu vanoti mukadzi ane problem. Whether medically or spiritually, ipfungwa yakaiswa muvanhu kuti aiwa mukadzi wake asiraiti. Kana dziri hama dzemuno kuti tsvaga umwe ivasina kubvunza hama yavo kuti kwaiva wakamira sei. Vanhu vanine research medically or spiritually vane judgment yavo yekuti vanhu vakashaiwa mwana mukadzi wacho. Saka ikujajirwa mumwe panapa kubhedhera yemunhu haisi problem yake, but vane tsinga yekusaidira hama yavo vasina kuita research. Nokuti paakarohwa naBhoazi akava nemwana. Saka anga asingabereke ndima no. Ndopandakadiscover kuti imwe relationship inomakisa iwewe usione problem. Ndanzogorere musha. Rimwe dambudziko rinonongedzerwa pauri harisira hapo hausiriwe. Une ukama nevamwe vanhu. Vanetsika yekuti problem yavo inozara pauri ivo variwo vanayo. Unonyimirwa basa unhu asekuru iwe usiri asekuru wacho. Kuti asekuru vavo vangu vakakambani saka iwe hauchapinda. Vakamuziva seni iwe watokuvara. Problem yako hausiwo wakakanganisa but une seni yakatadza. Takamura ndinonzwa kuti nyatso kumudhera anocheka nebanga. Pana vakuziva. Mandhera akafeka anocheka nebanga. Aiwa. Ariko mudhera acheka nebanga kuite vese wakuona. Awadawo. Pachinhu chakaiswa mumaindi evanhu. Inokutongerwa munhu nokuvengerwa munhu haisi yake. Haana kana problem anotoberekawo. But akapinda murelationship nemunhu anomutakudzisa dambudziko. Zviripo panyika zvokuti dambudziko tifungora winaro harisi rako but rinoonekwa pauri. Hausiwo wakaritanga but end result problem iri pauri. Anoona here musikana akamitiswa pavabereki vanotobvunza dai mwanangu Rosi mumbuya uinayo ndeyani ndiyo vachono kuti ndiyanayo. Unobvunza nemunhu kuti mumbuya uinayo ndeyani. Kuti kutakura hapo but zvine munhu mukati. Saka itsika yekutakura maproblems evanhu tiremberwa urimo. Ene muidzi wayo hasi kuremerwa kutotamba rusara mugoro uyo ndokuda. Zviriko kuti zvimwe zviri pauri haisi nyaya yakwe, but wakapinda relationship nevanhu vakakunakurira maproblems. Mwari ngaatongere kururama nyaya yakabata pauri isina kuitwa newe ngaibviswa. Akaita zvaakaita ngaasangane nazvo kwete iwewe. Nyasha dzaMwari ngadzikupupurire. Kune nyama nejambwa riri pamusoro kwete kuti ane nyaya dzaakaita. Akaberekwa zvakaitwa. Saka vanochikunukidzira kuti ndingirobe ndingibedza asi benzi kune mweya woupenzi wakatenderera kumwoyo ukapotera pari uyu munhu ari right but nekuda kwokuti kune mazita ekuti ukaatakura unonzi ndiwo usingabereki wamavarorwa neasingabereki ende iri kutokurambisa iyo isiri moshaka mulife zviripo. Joseph ndiye akugona kuzviandastenda. That's why Mwari vakamupa nyasha dzekuva a great leader in Egypt. Why? Ane revelation concerning life isina vamwe. Why? Because Joseph akatomboenda kujera asina mhosva but nyaya yake yaitova neevidence asina kuiita. Umbo huripo maipoti farosudza bhachi kuti ndanga ndaenda nemukomana but hakuna zvazvaitika. Saka paanotungamirira ane understanding yokuti haisisi nyaya yeumbowo but ine chokwadi. But isusu no judgment dzedu dziri valid panyika kuti as long pane evidence kuna ane mhosva. Saka Joseph ndiye anoziva kuti jeri kunogona kutoendwa usina mhosva. Iwe ukakona rori prison ndidarika kuti matsautsai vakaona kutsotswawo.
Hakuna deeper revelation concerning zviri. Sauri judgment ya. Sauri nyaya kurambisa nokumakisa. Asi yakadao. Tinasi kutororwa izvezvi kwete nokuti munhu asina kumira zvakanaka. Asi right. Kune zvakaitika. Ropa relationship nemazita zvikapotera paari. Zvikamupa musagamuchirika iye ari munhu ari right. Asa kuzoona chiti ari traiba nominza ati nechakaipa nemuni. But vanhu vanongoona chakaipa pauri. Ari kurambirwa yaasina kuita. Iye akutobereka hake but akurambirwa kusabereka. Iye achibereka. Why? Nokuti wacho watinogona kunongedzera afa hapo. Saka hapo kuti murume wakasikabereka zonzi wakumunyemera because akafa. But mufute maari kuramba imomo. There was another man still need to take care. In the same area, yaari kunzi azviite. Saka ndoda kuona imwe favor iripanapa. Favor yaitirwa Ruth nekupiwa a temporal problem. Kuti agone kusatorwa nemunhu asiriye. Agone kuzoenda kuna Boaz. Nokuti hausvike kuna Boaz kana wanga une record yekubereka kumashure. Unobva watongotorwa neatanga ende asiriye ane destiny yelife yako. Saka kuti uyo akusiye ugoita kaproblem mbichana but kaadvantage kako kuti uende kwakanaka. So it takes those who are mature to celebrate God even in times of problems, because God is so faithful. They are not permanent. It's a stepping stone, but permanent blessing that is coming ahead. Sasa Mungu akutondiwa chako kutori dangerous. Kuenda Mungu ndokubatsira. Luke chapter 2. Mary alipa mwili pa Yesu. Anakusuka akaongeza mabega akaenda ku Bethlehem. Mika 5:12 Bethlehem tukanyamuru ndi mauli chabele kwa mama. So birthplace was prophetically announced. Buku la Mika. But watu ane Mungu akashika kwa kupinda 9 months at Galilee. Bible roparati bangu chapter 2. Augustus over Isaac level decree kuti munhu wese ngabve pamaende musha kwake pada kuti census. That it was for the first time kuti vanhu vaverenga. Joseph ndoba akatora Mary vakaenda ku Bethlehem vachisvika ikoko ndobva akatsimbwa. Kuti nguva yekubatsirwa yakakwana ari ku wrong place. Paitoda mambo emuhedhena asinganamati kuti ataure zvinorwadza ane nhumbu afambiswa neusiku zvinabata chipenyu muupenyu hwake. But all things work out together for good. You can understand that all is not about just negative or positive, hatred or love. Joseph akarotari mambo, but kwaanza unaita mambo kuno that transport kure. Saka mali transport ana antovemba kutaendeswa. Kumungi waleo ukama kutununi ta chef kumbeku. So pese barusuka na muziko wakuti mwari mandisia. Iti mwari vaike nyokuti mune chikonzero. Na muziko ombe muupeya. Kudi wanenga nyasi kafanwe kukuda. Kana mtukuranga liwa pa wrong time wabiswa pa right place. Jiko inunzi mara hela mjiko ili kureno baba. Waneleze maitunga ni wana Moses ni shongo ye kore. Bakashika pamara. Usachima watu utifamba ni kuna nutsu mtu wa mwani. Ushayambura 3 days. Pamuti tayi 1 muona ino baba. Utifuma karamdano. When people are not mature in the things of the kingdom, when they face a problem, they don't judge the leader sometimes with the arm maru. I know my church actually repeat Moses akashika ni vanhu pamara. Kaivani mvura ino baba. Mwari vakamurati dzadangara akakanda mvura ikatapira. Vanhu vakafara kutapira kwemvura vakamwa vakafara. Vachaifanwa kufanza uchada kukudza machini. Kuvawa kwayo. But before the Zophar say, you know what I think, I will show you the advantage of this Yakava. Who does the place who needs a one. So my word is not power. For me to preserve this water of Shikawaya, so that I could not remember that I should have pano pizza, but let's have a Shikapano minutes. Let none of our change it when I didn't see that before.
Kulanga pemvura ndio yaitwa blessing. Nobody, that was the way to preserve the water for Israel. Ngailale. Nobody kamutapira mushika yapera. Ada tagaine maluma yona nene. Fuba makatora na kuyeku. Danga ni mali yachiko. Ayi kwa iko kuya kuno. So kulala pemvura was a blessing. But it was developed by revelation. Ngokuti bamuyitesa unoboyi kana kuti sei vachita maneno baba. Chaita kuti mushike ichombo wao marada kutokuratidzai. Kuti ndakanga ndine mufuma kubva kare. So kutapira yato bonus kuvava ndo blessing. Rote kunza ubereke kana ichokurambisa na sana. Uchaona kuti unobereka mari vakamukrieta a reason kuti usatorwe nesirish. Kudaiva isiwa pfungwa yamwari. Daniel vanhu vashaya kuita mawitness emumutsigira panhau yake. Mwari vakatendera kuti akandwe mugomba reshumba iyaina mwari. Why? Nokuti mwari vakati ndaakushanda neshumba kuti dzive mawitness kwete vanhu. Nokuti shumba ndoichaudza mambo kuti kana makanda ari right hatidye mukanda ari wrong tikuzopfeka. Shumba dzakashandiswa kupruvha kuti uyana mwari uya haana. Munhu kuti akashara ndambuti vanonzwa kuti mwari mandisiya. Vanogona kutendeka kusiya muprocess but vaine one purpose in our life. Jesu pamuchinjikwa vanoti Eli ramasabagatani kuna kuti mwari wangu mandisiyirei anga asina kusiyiwa. Alright, anga asiyiwa pamarwadzo mwari vanga vapindira paagenda yaendera pamuchinjikwa nokuti haugoni kudeura ropa usina kubayiwa. But auya kuzodeura ropa kuti vanhu vaponeswe. Saka Jesu akaramba aina mwari afe. Saka mwari vanosunguruka kuti afe zvaakafambira zviite. Vanosangana naye muresurrection kuti zviite. So the process sometimes inoita sekunge hauna mwari but the purpose and the end result you will testify. Saka chino the plans I have towards you. Why nokuti ndikuronga mugumo wakanaka. Process kazhinji iri painful, most of the things zviri fruitful. That's why I admire the understanding the ladies. Paulo kala kuti kuzvara kurwadza vane vachitorevesa vatakasiya. Yekambuza kuti ndichitorevesa zvavazeri zvino. Wazapedza kuzvara kurwadza una akupusha. Roba ndakadiscover kuti aiwa vakaziva value yekuva nemwana unodarika process yepain kuleba. Kukosha kwemwana unodarika moment yepain kuleba. Pain is there, but the gain is far better than the pain. Because when the result marwadza hana problem, nokuti anozvaari kubereka in the future. So mwari kune dzimwe tsika dzaanoshanda nemi kuti nyangwe mabuda Egypt muchifamba naye munoenda nemugwenga. Because Egypt haisvike border neCanaan. There is a desert along the path. Vanhu mukuenda kupromised land vanotanga vapinda muland isina promise. But I want to show you the blessing part of it. Whenever you desert place, but the desert are not affected because by you for a better life in the desert. Every morning, I'm not going to say, but most I go to my kumaten. Ukashindwa kuchingwa kubuda matendo ndio ngache kwa. Fanyeni mbega release kuma nerofu na futi mai. Juta. Kunya. Saka kama mbega. Unonizvika vanhu vaite 40 years mugwenga chi ranga singoafecta ndikarwadza mubuda muchimhanya havakagwenga ravanombonzwa. Why? Because kana vaine protection yaJehovha you will be in a desert but the desert will not affect you. Kana economy ikadii mwari wedu haatimire a season. God is good all the time. All the time God is good. Haana nguva neeconomy akatimira kuti akukomborere. Unoziva kuti no one here control a time table yekunaya kwemvura. Nokuti shoko rinoti paachapa anopedza kuvaka areka mvura ishanaya. Saka akapedza after 1 week inonaya, akapedza after 2 months inonaya, akapedza after a year inonaya, akasapedza achaura.
So chimwe chauti ndakamira Mwari kuti vaite, wakatomisa Mwari kuti vaite. Because there is a role to play yako semunhu inoitiveta nekudenga denga kuti riite zvarakavimbisa. I'll give you this teaching. I always talk about it, verse 1, Matthew 6, verse 6. Very strange teaching, but I'm trying to understand that better. Matthew 6, verse 6 inoga today. Kana mama yeketera pindai pakawanda muvhareto. Mwari anoona zvakunoita. The God who sees what you do will reward you. So prayer attracts God's attention. What you do attracts what? So I'm not encouraged to work prayerful, and then I'm encouraged to do things. In combination, answer your own charter, you don't demand a change. Prayer attracts God. What you do attracts Him. Why? Salasho morichiti, vanogara nemisodzi, mete vanogara misodzi. When you time you to chema, the principle remains the same. Vanogara nemisodzi vachakuwa nekufara kwete vanogara misodzi. Vanogara nemisodzi, those who plant in tears, not those who plant tears. Atifanane zvatingaitire Mwari, takamufanira kuti tine zvatinofanira kuitira Mwari. At your own level, at your own capacity, God demands your action because kutenda kusina mabasa kwakafa. But kuri muklasi yekutenda, but kuri muklasi zvakafa. In other words, the statement is strange. Maybe 6 minutes after God does not answer prayer, He answers the one praying. Mwari vanopindura munamati. Was kunamata kuita zvinotaura Mwari. Saka rati the God who sees what you do. Instead of it, the God who hears what you say. So by saying, it attracts His attention. Amai vakafirwa nemwana, mwana chinovigwa pagedhe renai vasangana naJesu. Jesu akaenda kuna amai akati nyararai, akaenda akanomutsa chitunha. Oda chaenda idai nemudai atanga mutsa chitunha, mai vaingonyarara automatic. Wachikuvachemedza mwana akafa. Saka akamuka akaudzwa kuti nyararai. Zvinoita zvese. But inda Jesu achitanga nekusingaite. Iye anisimba nomutsa chitunha, but atanga maridza nekunyarara. Ingo chitunha chiripo. Chakapa mai kunyarara kuziva kutara kuti nyarara ndiyani. So kumuziva nekumutenda nekuita zvaataura kunoita kuti akuitire zvaungochida kutaura. So akaona zvimwe zvinhu Mwari zvaanokuitira usina kuita prayer. Why? Sometimes He hears your action. Action yako inotaura. Vanotaura kuti Mwari action speaks louder than words. Roti wauya ku Bethlehem. Enda anamupfimbwa kulokesheni, anamupfimbwa kumba achifamba marai kumunda. Angatora kumunda kuzoshanda nokubva aonekwa kumunda. Akaonekwa kumunda achishanda. Sei achishanda, arikuda kubatsira amweni wake vachembera vari kumba. A good heart yakalipa breakthrough. Check your heart. We are blessed to become a blessing. But you know, we have to promise us. Okay, so we have to find a moment to do. Some people say to do, but some people find. What's your reason? But it's your own chamber. Who are they not eating us? I can't tell us. They cause me. Unazati chakamunza mchechi, bechi nukukipa mchechi. Kana waka uya nukutua ila basa wakali wano zakaoma kutunapo hizi. Unawaka mpene kana ya president. Unaweka lalifu kiwa wina. Unashuka mili na unaweka lalifu. So today she calls them Zabatun Zamshes, but the reason that must keep us in here, God is good. We need to worship God and do whatever He says. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. You know what I'm telling you in my books? Jesu amaona madani zangu mwana wa Davide tuleyongona. Bible rakoto Jesu akabatenda muzvanza kwa priest. But akavatuma na kuwapolisa. Vamwe mapere kuti chavakuda healing. No verse wani yakati challenge. Anabozwa Jesu achiti receive your healing. Be healed. Asi vanhu vakapora. Pasina kutaura kuti healed. Vakanzi endai muzvanza kwa priest. Bible not Bible not kuenda. Vakapora. Obedient to the word. Inoita zvamuchimira chisadziso. Nangu vazhinji ndinobata pamusoro. Usingadi kubata pamukati memusoro. Iye Mwari vacho kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo.
chimwe chatinochemera kuti Mwari itari vakatozviita kare, nokuti ukaziva chekuita unosangana nezvavakakuitira. Mfana akauya panapa mfana kanika kukomana kati 3 years akauya kati ndamachimufundisa ndakuda geva ndamati kura dzobuda basa kune zvimwe ndamachiritika singane kuwera ingatikire ndovirapo akangokura kunyoro dzatobuda dzakamirira time kuti need time. Kune zvinoshanda nevheri kura kwako kuita nekuziva Mwari. Haufanira kuramba uri mwana mudiki pakunamata. Learn to grow and mature. Unokura sei? You feed the word. Unodya shoko raMwari kupa kukura. Wadya shoko racho, you exercise. Exercise is not to develop your muscle than just eating. Learn to practice the word. Because I don't want to teach you to power life and where is teacher. Where is our teacher church? I'm going to buy the Russians of I did. I'm thinking no one. So that I discover what you prove, I'm in an hour, but I hear this over. That one is never next, but it's the same principles. Giving a woman, not giving a poor child. Vana kuti ndazita kuti ufunge kuti aisiyo kati ndiyo aina ungemarire tsikaza kana mwiri chichero panotoza ndiyo nangaya kumwari inoti makwati panozona ndiyo asi kunonoiga bata hatiri kutaura fea mapatasi kunozona ari mayusa kumakwatira kuti kushanda nemaindi yemunhu. When I'm changing about China, I'm going to give you. But I'm not really family. People must give and do things in the house of God. And then take the Lord blesses you on that. Ruth aishanda munda, mendo kaitaira murume munda. Zauchaka tisiricho chaka Mwari nenyasha uye ni moyo nevanhu uone kutendeka kwa Mwari life yako. Vanaletsika kutani tapanga ruko kana muchinoyo bandapenda kumarondera kumarondero bandapenda church chino church no right but au unenge wajita vanhu pete Mwari au kone tsotsa vanhu notsotsa vanhu nongo kwaya kuzororwa unosangana brother futi wakabvawo pamutani saka kumarondera vanhu kudakurora vanhu church kwete vanozona mata munotozona makumba kuti apa tinenge semutimu apa first seek the kingdom of God and His righteousness, all things will be added unto you, all these things will follow you. Kune zvinhu zvokuti hautsvagi ukaenda right place nokutsvaga kunza Zakeo. Zakeo aitomboda kuona Jesu ndokubva atadza, but Jesu akazoona Zakeo. Kuti aitsvaga zvinofanira kuti zvichimutsvaga because Jesu akaiva vatadzi ende mutadzi number 1 aizikanwa mujeriko ndezakeo. Saka Jesu paakave mujeriko aitsvaga Zakeo. Kazekayeka kuti ndinoda kutsvaga zvokumutsvaga. Saka ukazvitsvaga unozvishaya kusvika waenda muright position yazvinouya kwauri. Ropafadzo yaunochemera nekukumbira yakavigwa mukuita zvinotaura Mwari. Nokuti ivo vakatendeka pashoko ravo. Vanhu vavakatenda munozviratidza vakapora. Pasina kuti receive your healing. Ngati pane kumwe kuporeswa kudzikirirwa nekukomorerwa naMwari kunongowanikwa mukutendera zvaanotaura usina zvawataura. Who apply a principle who know them grace because they are the issue of blood. I don't know what you should never say. I come from behind the about the hem of the garment. Akapora. Yes, I don't know that. Jana bibata. Yet I will jana bibata ko wasa to pora. But I choose one. Saka pora sin choose one na as wa bibata. Zima zata choose one na mfundisi kuita zinotaura Mwari. Uchatoona kuti unotomira uchikukura unoshandiswa zvirikufamba munhu vana vakaziva zvekuita vanosangana nezvakavimbiswa naMwari. Bhaibheri parinoti kumbira unopiwa
Zvinoda kuti kune zvimwe zvinhu zvausina kupiwa naMwari zvakapiwa vamwe vanhu. Learn to respect people. Haukumbire munhu usina respect. Unozoti anokumbira ane respect unoziva. Anokuti maswera anozokorora maswera yacho. Ndati maswera kana maswera. Kukumbira isystem yekuti must be disciplined. Kana Bible panoti gogodza unozarurirwa. Asi kuti pasadho asika breakthrough. Ruda discipline. Gogodza respecta vari mukati. Ende kugogodza kune skill. Pane kugogodza kuti vanotowedzera kukiya vakuchi. Anokuzoona kuti statement yekuti munhu haabatsirike. Hazvino kuti haana dambudziko. Pari kuti haabatsirike. Unoti dambudziko rake haana skill nediscipline kuti tigone kumubatsira. Akauya kuzoshanda mumunda ndoma akawanikwa naBhoazi. Akauya kuzoshanda mumunda ndoma akaroorwa. Haana kutsvaga murume, akatsvaga basa rekusapota amwene vari kumba. Check your heart towards others. Moyo wako pamusoro pevanhu wakamira sei? Uzaona chitogadza chakanakira tsika kupa kwemunhu ndochawakaipira. Iwo asauziva kuti Mwari akuenda kudzimba dzevanhu. Kukakukura kuchaona kuti Mwari vatumwa vatatu vakaenda kumba kwaAbhurahama. One of them was God himself. God paid the visit. Even in Garden, God told the Mwari vaikuuya kuzoita fellowship nemunhu. Mwari anobva akachakwara nevanhu. Iwe chawakanakira utsireko. Kuipa kwako. Unozoti Mwari chaiva vachienda kunhamo. Ukaenda kubhuku raDeuteronomy 33:34. Do you know that Moses was buried by God? Pakafa Moses vanhu havana kuenda kunhamo, vakaenda kunhamo ndiMwari. Vanhu vakazoziviswa naMwari kuti Moses afa. Rinototi when God came down and buried Moses, still today hakuna vanoziva kune guva raMoses akavigwa naMwari. So imagine those denga dzichibvunzana kuti wamona munhu akaenda kunhamo. Kana bhuku rake afa pasaka wanga kunhamo. Iwe hawendi. Kana uri mwana waMwari, you carry the character of your father. Kana uri mwana waMwari, unhu hwako kwako unofana kufunga kuti uyu. Kana tauya kumunda ngatishandei. Pane nyasha dzinozarurwa tiri mumunda, kwete tichichema, tichishumira. Akatanga kugogunaidzwa nemashandiro. Akaenda kukura kuti so challenging. She was working so hard. Zvokuti Boazi baba yemunda akatobvunza kuti uyu ndiani uyu? And the formula kuti munhu atanga kushanda kubva kare asi kuzorora. Akatanga kugogunaidzwa nekushumira kushanda. Kushumira mufield muimba yaJehovha. Kune ropafadzo kuti nemunhu unoshamisika zvawaifundzira kuti izvi hazviitike muupenyu zvinoita. I believe in testimony zvino zvinhu zvakaitwa naMwari in the process of saving God, winning souls in the streets. I met a lot of delivered testimony akawanda. One of them 2022 ndakaenda kuIsrael. How I got there, somebody akafuna nepana first kuchiparidza, so kwainaye kwaifuna nandakakatambulira nawo nakamera muvheranda reshow. The man is based in Ireland. So akadarika nepo ndobva asitsvaga namba dzangu akandifonera kuti dedication yawo inayo paso winning yandichallenge. Nguva yakati ndichaenda kuholiday kuIsrael, do you want to go? Ndikati handibvunzi toda zvinhu izvi. Do you want to win now? Ndege kuIsrael 8 days no hotel. Ini ndinoti do you want me? Kumoto. But what am I saying? I know that I wrote up one day I'll be in Israel. I know that I wrote up one day I'll be in Palestine. I know that I enter a dream that I'll fly out of Africa. But the one I get actually beyond my dreams. Why? Nothing fulfilled. And then we struggle, so nothing struggle, nothing fulfilled. Root and recognize what? Some people don't know what it. Shamisa, Shamisa, no Shamisa, I don't know Shamisa, all of our people come over. They all look at Shamisa. Dada, tifana zvatingaite, takambofana kuti tine zvatofana kuti tichiita. At your level, at your own capacity. Ana ndini vanofana kuita because vakazodai so. Nyasha kama dzinoita manje dzaka downloadwa kusvika malevels ese. That's why Jesu paakauya haana kuya ari kudhara, akatoya ari mudiki kuti vasingagoni zvihombe munoitawo zvemapapa.
Asingazogona kutenga moto kutenga userevita. Asingagone mota chaiyo kutenga ari matoi. Akatoya ari mukani. Kuita kuti Messi muwane mukani. The door and the opportunity for you to serve and do things is still open. Ndakati wana mberi vaenda kuzayota vakatisena chihwani mwanangu vanhu vese vakuva kupleja nekuita zvinhu ya Mwari mori mwana uchikora una chinhu but make sure kuti paholiday chechi haitsvage caretaker anocheka lori nekuita take of the church iwe wakagara. Mwari anoshumirwa futi nesimba rako. I believe God for a job. I believe God for a job. Unobva kudaro, what are you doing in the field? Zvinodimanda your labor, not your money. Nokuti zvimwe zvinohaiwa munhu achiita pano unozvigona. Hakuna loss pakushumira Mwari. I'm a living testimony of the grace of God. Hakuna loss pakuitira Mwari. Mukuru ari kumusoro akafindika zvekudaro. Hakuna loss pakushumira Mwari. You can pray amiss, but you cannot save amiss. Prayer inogona kuenda zvisizvo but kumushandira anoona Mwari. Anoita zvinhu. Anadzo nyasha. Favor iyo iripo. Zvimwe zvinokutsvaga kuprayer asi kuprayer zvekumunda. Anambi anamuzwa prayer kuti kuti shanda uya kuno kubhedhelemu ita kuti vandoone uishe. Akamaketa hati yake. She was taking care ya hamwene vake. You know, it's not easy to watch murume wako afa. Uramba kuti respectable saamwene murume akafa. But she had a heart outstanding. Wesi mamsina mwana ni mwana wao. Usanoshwata amwene wangu funo mshando wa seva. It's not easy. Akaenda an extra mile in saving, and the blessing was too much. She was on prayer, prayer. Kingdom Yamara, you know, master key my keys. That's why Jesus said to Peter, I give you the keys of the kingdom. When we baba pa ni mwana wa Jesus, baziti baba mtata. Wakasokuta Jesus senta ishitata. Jesus obati Jeruti ku. Jeruti brati shinema uti. Jeruti zvoda kunyengetera nekutsanya. Kureva kuti kana mai munyengetera musina kutsanya, that's why pasina kuda breakthrough. Saka ziva kuti zvaunotsvaga ndezveruti ende zvinodei. Chese chinhu chaunofungira kuti ndochipirira mugomo. Chimwe chacho bakuburuke mugomo uite basa. Handisi kuti tikareja kupira mugomo, but musete zveruti rwako zvikunetsa zvoda gomo ero zvoda kushanda. Ndatunenge mukomana akufimba musikana obvarambiwa kuti hauna mari. Panokuti atsvage basa anotsvaga musikana. Asana hamuna kutarisisa. Nyaya yacho yanzi hamuna mari. Kwete kuti hamuna lavu. Hapana kuti hauna rudo mari. Wakutsvaga munhu wokuda futi. Rudo unarwo. Tsvaga basa. Usina ndivyo. Jeruti rwako zvinodei. Musoro wabatwa wanamatirwa unokuitei. Ufunge chizhinji zvaunovenga ndozvine breakthrough. Zvaunofarira ndozvakusvitsa level yauri. Zvausingafarire kazhinji ndozvakatakura blessing yako. Mozisi akatumwa navanhu akaberekwa for a reason yekutaburitsa vanhu navo. But Mozisi paakaberekwa ndiye akatanga kuburiswa nevanhu vatinokutengesa muna Faro wakauraya munhu. Pane kuti vanhu vabude mozisi wacho ndiye akaburiswa. Why? Because sometimes chataurwa naMwari chaunzwa ndochausikane ende ndochakatakura zvaunofanira kunge uchida. Enemy yemunhu auya kuchechi anoshaya inguva inotaurwa giving. Ndopanonzwa kuti chechi toida hedu but wasokuza unachikadzi akaenda kuchechi so vanopita muromo asi wakauya uri mheni. Research yako handindikuidhaute. Wakatoona mari dzako saka wakutipwa muromo unekupa. Kana wakauya muromo ari kukomplaina kupa. Ende chakakuita muromo chacho kunzwa uchitsamwire. Saka ndiye hamuna problem naye. Une problem nekuchechi manje. Ivo vati vakusi upenyu hwangu hwakadai. Ndishanda nokupinda kuchechi kwacho. Akaenda kuchechi unopfumisa mufundisi. Iwewe wanachigona kupfumisa mufundisi mumwe munhu. Okumuzvipfumisa wega. Unozvimakirei? Iwewe unopfumisa mufundisi wewe. Kwa hiyo wacho kuzvipfumisa wega. Ogomira zvakuti ngozvipfumisa. Hakunokwanisa.
Wakaipasa kupe mufungo unorwa nedestiny yako. Kunda kunakidze munhu wese kurorwa kwaRuth ndokunonakidza Mwari waRuth vakamurangarira akatorwa naBhoazi kuti achisecho taakatorerwa kupi. Mwari waRuth anopa munhu simba rekushanda. Mwari waJoseph makanomuita mambo kuIjipita. Kuna mai Potifa vanotizwa. Iwe watotizwa iwewe. Makapateti nyasha akauraya Goliath. David was already anointed vaakatumwa nababa vake Jesu kuti enda nechingwa upe wakoma. Iwe mozva kuti unenge anointing watone protocol uchatumika. Anasunga bamba tindakunouraya Goliath akatumwa. Zvokuuraya Goliath chinhu zvaakasangana nazvo mukutumika. Vamwe venyu breakthrough iri kumberi kwekutumwa enda uchatumika. I believe God for something great. I will do this because God is so faithful. Say towards the house of God, towards the people, towards your community, towards the Muriembako. This advantage are very temporal. Because when you kune vanhu vanofanira kuvanzirwa potential yemauri. Nokuti kune vanhu kuti vakaziona potential vanokutora vakuabhusa. Nokuti tine vanhu vanogona but vari kushanda area dzavasingakuishi zviro zvakanaka. Zvaunoita izvi unoita mari nazvo kuti wakanozviitira kuvanhu vasina basa nemi. Because vakakasika kuona chiri mauri vakakutora. Yeti pane kwawafanirwa kuenda kwachinobva kuchigwa zvakanaka. Ndakosaka nemwe munhu so aishanda musaloni. Munhu aigona iyeyo but waaishandira wacho mari yaaimupa. Gore raakaona chizango chekubva ipapo akanoita ega. Hazvina kuita gore kuti avakendo. Chipo chako chikazikanwa nematsotsi unoshandiswa. Saka Mwari vakaziva kuti uyu mukadzi uyu munhu akarongeka kanaka anofanira kumupa Bhoazi. Saka pane uyu ngaaone problem asi Bhoazi ngaarege kuona problem yacho. Iwe unofunga kuti Bhoazi paari kuti wakasatora ini ndotora uyobva ati nanditore because nhaka yako inofa haabereke kuzodii. Unoti Bhoazi haana kuzvinzwa haisibereko dzemukadzi uyu aiziva. But pane nyasha dziripo dzekuti pane negative report kuna Mwari une nyasha nemi. Ausakamboona kune vanhu vanodanana zvokuti kana ukataura makuhwa akaita sei unozorwadziwa uriwe. Kuti mumasha haanzwi. Tatomupa ma-screenshots haana kana basa nazvo. Chero patisociety ine problem vanhu ukanyanya kudanana hama dzako hadzifari kana uri murume. Vanoti wakagadzirwa. Asauzive. Murume sanodana nemukadzi wake hama dzako hadzifari. Tine kaeka African syndrome kutaiwa. Ukamona nyika kuti isanokudzika munokutenda dzimai uso akuwanzwa. Afrika kuna rudo. Kunokuwa munhu. Unisana choda munhu akagadzirwa. Usati kuti kune rudo chemshe. So my time is done. But the message I want to the problem you have today, I see problem. Continue to trust and believe God. You are going somewhere. Kule walikulanzi wanamwari shaunokona. Nokuti vakazviziva they will abuse you. Uya akazviziva kuti unobereka. Anokutora ende kana akutora kwagwaza kuchende. Unoramba uchishanda mumunda maifanira kutori muridzi wemunda. Remember paakatorwa naBhoazi ndiye muridzi wemunda ndoanga atova madhamu mumunda iwoyo. Mumunda maaishanda achidongerera akazononga muridzi wemunda. Akawairwa nyasha dzekuti maaishanda ndiye akava muridzi. Saka kuti uve muridzi wemunda iwoyo vasingaridzi kana vakuda Mwari anovaonesa problem kuti vamusiye. Imagine aitorwa naBhoazi ndokubva abereka saka mamba vamusiya vakanzwa sei? Vanoti apa Mwari vanogadzirawo apa unandobereka kwavo. Ndine mhepo. Osa kune vanhu vanozobudirira vanhu vakambouya kuti iwo ukavaitira rafu.
Nokuti Mwari akakuvanzira kwavari kuenda. You know, even president chacha, vaitombova mwana wechikoro, vaitombova mukomana kumusha kwavo. Kune vasikana vakatopfimba vakatoramba. Vana gogo zvekuti vana gogo vakatodza zukuru kuti ndakatokuramba idhi. Pazukuru ndahasha kuda kune mhepo gogo. Ndakatoramba mhepo state of situation. Chiri mumunhu kazhinji chinovigwa zvitoramba. Unochimira pane breakthrough yako nokuti wakavanziwa. Murume mubhaibheri pakananamatwa wakatuna Jesu wamasimba ose. Apa aripofa kana mateko akuona zvanzi rikuona zvanzi vanonge miti. Munhu anoona vanonge miti pamutuma unotsvaga hunu anotema iwo kutaura naye. Tinoonera kuti nature respect nevalue kuvanhu. Dai Mwari kupa maonero akanaka. Ufunge kune level yepain inoliga ino blessing. Pamuchinji pamubava naJesu vanga vakaonelwa zvakafanana nesauti pakosa zvipikiri vese. Bali kune mbavha yakaziva kuti nyangwe tiri pazvipikiri takarovererwa uyu murume anotidya upenyu hwangu. Ndobva atoti Ishe kumunhu ari pasemu level naye. Kana makuuya mumambo wenyu kundirangarira, ari kuudza munhu akarovererwa saiye kuti Ishe. Kune vanhu vakaonelwa nyasha dzekuona potential pasingaonekwe nevamwe. Jesu akatoti zvirokwazvo ndichakendinewo paradhiso. Ari kuudza munhu ari pazvipikiri ari pazvipikiri futi. But ane mamwe maonero. Inadzima yangu ari kumba kuti nevana vatatu. Pandakavapfimba vakanditi kwana. Anga achipotsa. Kwana muna bishop une shuwa. Anenge achiona chirimo. Ndianozokwana mandiri aisha. Vangambe mesemwe. Pane breakthrough ne blessing uye nemaonero kwawo. Uregere kuchimira panochiita upenyu hwako. Uregere kuita rafo zvakatsira upenyu hwako. Murume akaramba Ruth Moona akashamisika. Pakuberekwa Jesu, pakuberekwa David. Akapodza kupinga program yaKristu. Nekuda kwemaonero kutsvaga kunyanya parari. Iwo unotsvaga nyaya pamunhu ushaya. Munhu anonyama nyaya dzakawanda. Mubhaibheri muna ana Mozisi varimo. Akatomborora mukadzi wokuEthiopia eCushite woman. Sisi vake vakatopopota miri. Shoko rake do not intermarry with other tribes. Mozisi akatouraya muIjipita akafushira. Imozisi deliver anotungamirira vanhu. Ukatotsvaga nyaya pamunhu aushaye. Noa akatombomadoro zvokubvisa hembe. Unoshaya nyaya pamunhu. David aiuraya vanhu vachivatorera vakadzi. Maoni yako. Abraham shamuri nzvimbo akati uyu anyanzadzi yangu ari madhamu. Bada sisi shamuri ya moyo. Kuti shamuri za mwanzo zake dzinenge adziite. David murume ari pamoyo wangu uoneka nyaya dza David. Ndokanaona kuti Mwari akada munhu ada munhu mfungo. Izvo unosashai azvichinzi Mwari. Mwari kana ada munhu wake anenge ada munhu wake. Jacob ndakada Esau ndikareka atopedza. Ane zvikonzero zvake nezvaanoziva. Nyaya ndaya naye masikati anhasi. Chimwe chauri kutsvaga chiri mumunda. Save. Do what God wants you to do at your own level. And you see you attract a blessing with your hands. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka mukombe ikapu isystem zvobatwa nemaoko. Anointing comes over your head, but what you do attracts overflow. Zvinhu zvachekwa nevanhu kudai Mwari atikira zvakati ari ready kuita izvi Mwari atozviita but zvakamirira zvauchaita kuti zvipenye zvaakakuitira. Opa akadzokera pachitauya kumunda ndine varume tu atanga kuramba Ruth naBoaz. Kuda kuti vari tu vachiuya varume tu vanga vakatomirira. But mumwe haana moyo uye haana maonero anomusitsa kuti zvinhu zvake. Unodzoka zvinhu zvako zviripo. Ine kambani ndakabuda basa nditi pana hapana mari. Ndichangobuda wiki kuti hapana mari. Next month ndakazwa zvinorwadza. Tamunhu vakazozviona sho kuti mari shoma saka takapiwa masitendi. Unoita roja wakatiza $5. Continue to save. Kusave hakuna kitu. Kuna nani za unoziwa purpose and value. Why? Because God is so faithful.
tine zvinonamatira kuti Mwari vaite, kune zvinoitika nokuti uruzivo zvakuita. Kamunamirira akaita zvinhu at your own level, at your own capacity. Mwari unonzvera mwoyo. Mwari unoona shungu nekunzvera mwoyo. Do what you're supposed to do. Uone kutendeka kwaMwari. Zvimwe hazvipindirwa kuprayer zvimunhu. There's a popular saying I made out of self-help. Kuti prayer idzinge nhamo inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. So tonakuona hapana kana mweya. Vanongota kushanda saka hapana ine. Prayer aidzinge nhamo inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Anofunga pane mhepo dziri kudaika namatirwa. Ukaroiwa undarima zvaurikuita, zvauna mboroiwa. Akusashumira zvako kusashanda ukaroiwa unoenda stage yauri. Iprinciple yakuita override uchiignore. Uchiti iyo hatina kunamata kunyengetedza Mwari. Saka uchiti kunyengetera. Pane zvinofanirwa kuitwa. Shoko riripo ichoice kuopareta mariri. Inatwa red robot inomisa mota kusvika ndakudrive unokumira kune chido. No, kupinda riri red. Chitori chido. But une makwenzi kwezi kupinda riri red ukashaya choice hiyo. So ndakusira choice to save and to minister to the Lord. And truly you see the goodness of the Lord. 2014 timadza pastreet pedu pana festa. Somebody asked me ndapedza kuparidza akufundisa taitwa zvakanaka neshoko mukufamba sei kuenda kumba ngati anchaenda pakomba pabhana paringe mabasa ndiende kumba zvinzaiwa andeipa sei pane kasi nditenge mota anabvira ndanamatira mota kana muzvifunga kuti ndichadriver yani ndaizvi driver yani ndikwadza mota pandaibva kuwadzana tsoka cheka street. After preaching somebody from Pepe akanditi nhasi musvikaenda nemuredio ngafanana nekutakura nenzai andipa kasi vanotenga mota. Just like that, per street. Somebody else, can you have a dick? You did go with Patricia Jakura. Yes. Take a motor road, choose your man. You don't take a budget for police when I save us. One day, 1 hour preaching, and they said, I was serving, not crying or begging, serving. Munda mune ropafadzo yako. Your blessings in the field. Chaukutsvaga chiri mumunda imomo. Aishumira, aishanda mumunda akaonekwa. Rebecca kutaurwa naIsaac Eliaza paakatuma anamutsvaga musikana kulocation anamutsvaga beauty. Bible noti akarugara patsime akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura. Ndiye ngave mukadzi waIsaac. Isaac mukadzi wake ane chekuita nekushanda. There is a blessing connected the way you save and work. Tesa tingaparidze une chako chikamu. Tesa tingaimbe kukwaya une chako chikamu. Make sure kuti pamari hausingozogara uchinzwa shoko. Shoko raunonzwa put it into practice. Ita Mwari ngaaise burden mauri concerning a certain area, a certain field, and you know what you must do. Ruth akasi first class mumunda. She was a gleaner. Ainonga zvakasara. But akadonga mudzironga mune zvakasara aita nemwoyo. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengetere. Ngaizorere nguva munofundisa. Thank you so much.